takuudzai kwatikita zvekare pachirongwa chedu chinonzi The Verdict is Yours. Nhasi tachanya kudarira Chief Nyamaropa kumadziva uku kwatasvika kune nyaya yemudzimai azvisvirudza murume wake akati ini changamire kuti ndiregerere murume wangu nganditengere kajira kanyowani kekushandisa mubedroom. Regai tipinde mudarira Chief Nyamaropa tinzwe zvizere mukadzi achitsanangura. Taurisa ndikuda kuzwa zvachinja here ausaite kumanikidza kana kuti visatu kumusoro kana zvachinja visatu asati zvachinja kuzomusoro usati wagadzirwa ndoro kugeriwa rii ramba wakadaro zvavo iwe kugarisira mukadzi manje uchikasunga asi mukora zvinimba ibodzi bonde murikuita se ukamukumbata here akati uri akadii kukuruma usaini urotarama ndipai pano uchirota aiwa ndokubvunza iwe handimukurara zvenyu gumbeze bodzi ndosaka ndimukurara pagumbeze ribodzi yemba arikubvisa ndati iye arikubvisa here iwo rikubvisa chinotadzisa chi mwoyo ukabatikana mwoyo kana dai mwoyo ukabatikana kurara mukadzi hakuna saiti chero kwawararama kurara inga zvitadze here chovha padise pake chovha topedza nyaya yacho nhasi chovha chii chiri kukonesa yacho makuchovha dusi ndamubvunza pakazvo zvaanani iwe ndoda kuti undiudze kuti zvachinja here zvaanoita kumagirlfriend zvawaitaura sekuona kwako pari zvino ena ndachandikuziva bosi foni yavo handisikana kuibata ndivanogara nayo ari kukurambidza aiwa anoswera nayo basa inopindi namba aiwa iri kupfoni buditsa ita on mupa abate foni bata yo foni une mupo ero kutora uchidairo kana makoza kani baba kaita zviyani babata ukorota zvikuita zvikupa stress ndisiyane nazvo usaparadze musha wako girlfriend inofanira kudarika mukadzi upanga girlfriend kana kutoilet inokutakura kutoilet chaino kupukuta girlfriend asi unoparadza musha mukadzi wako mwana mudiki uri mwana mudiki muchinodoro chikuendera mberi wazvidzwa munoona wangani unoti hazvinatsoita musha kutadza kwako kwanyanyisa siya kutadza kwako zvatakuda nditata umonita imba yako mudare muno kusvika nharini wozondo kuitadza imuidzwani vana mwana wokupesera akura sei 4 years zvinoimbomira kuzvara wazvinzwa ukazimira kuzvara unodzoka kuita kamhandara chako chako wazvinzwa imbomira kuzvara imbomira kuzvara asi usade varume vekunzi ndiye woka nditi izvozvo ndaendeda kuzvita ndakaita kudhara musanyadzise kudaro nhasi unomboenda naye foni wazvinzwa ndati unomboenda naye nhasi unomboidairawo uda kuti undiudze kuti asangana nazvo zvavanoita kapakana vabata kudaisa mutara nguva aticha vangu vandaita kuti vakanditonga vari munototora time paunenge wozoti paipai anofunga pari zvino kana zvinhu zvaaraiti ndopaunobva wabata futi zvino atete wakwaro tete uya inoshamisa imunoseka ingambona iseka sei ndisingaseke ndinonzwa tsitsi nomisha ichipara
Because kana tasvika apa tichitaura zvokutonga nyika tofanira kuti vanhu vagare zvakanaka zvakadzikama. Ukaona example vanhu vabvapa unofanira kutonzwa nyasha vanhu vabva vatarisa panzara kuti zvavari vari kuenda vari kutopinda mugoromo. Nomuona sei tete murume ari pakati asi anobata tukaora anonyadzisa unonyarira nokuti panohurira pacho padhuze panohura achihurira muvhireji padhuze pananatezvara saka zvinorwadza kuti anoshora mukadzi wake kana nevabere asingaite zvinzi onewananatezvara zvirimo saka zvinongorwadza zvokuti anohurira panatezvara neambo kumari yakatupiwa wakapiwa mubvunze nganaye sakatoa ndakakuti mari 600 apoya mari 500 nechi 500 nari ndotsvaga shiwa asi hapana zvomunhu kana uchengeta mukadzi wake anochengeta una chaunoshora izvozvo zvokungoti anomuhurira padhuze dhuze izvo zvinonyadzisa anochengeta mukadzi wake asi chihure chese ndo chiri kungodzimba zvokuti unotonyarawo kana naye kuti apara dzimba yake vanhu havanokuda nyuchi inofira uchiwaiti uchiwawo uri wakoona uri pakati pomundoona asi uri kuchisa vanhu right tazvinzwa zvinoitika asi tiri kuti tichambokubatsirai kuchengeta imba yenyu mazvinzwa tese tiri pamwe chete every month anouya nemukadzi wakuda rikuru kusvika tafunga kuti no zvakwana zvitorai mari yamapiwa yokuhudhwa kwamunoitwa tora mari yako next iwewe pagirebha mukadzi wako is your wife ukise hapana chinombotarisa pacovid yakadarika vamangwana kumanheru bondatanga kukupa asi ndiri kuda kuzoti watenga zvinhu zvakataura ende iwewe ukaona zvanetsa ine handinetse ukaona zvanetsa foni dzangu dziri free ndine time chete yandofonerwa ndifonerwa pese pese kuseni ndofonerwa kubva na5 kusvika na8 ngopesa handairi 4 kumanheru ndogona kufonerwa kubva na7 kusvika na8 ngopesa handairi 4 kana kisa message ndini nhengi musha wangu wandinetsa kutangira kwayo asi ndiri kuti musha wenyu taakumonita wazvinzwa hauchazi wako wewe tete wega taatese ndinoita zvese kusvika zvanaka ndoda kunzwa kuti mangwana iwe uzondichaira kuti tikachira kombhegi kuti atenge ukanywa zvisi tatengerwa taanazvo tanzwisa wanzwa zvanotaureka zvazvinoita rega ndikuzi vamwe vanhu vari panext door vaunotamba navandofara kumusha wako kuparana ende vamwe vanotoandouya pauro vachikundiwo matambudziko vachita madhirimba mushoko uchipara pamwe pacho unofana kupaona tinoti sawino zviyo zvakurira toona musi wokucheka pamwe pacho onawo mari harisi rudu nokuda kwenhamo kuti mushawaenda mwana wangu handidi basi ndakashingirira ndakakorokosa ndakatengesa huni mushango chida kwavarotemba rangu ndakasununguka mwana wekutanga ndisina kana chokumupfekedza iye zvinozve pakangotanga murume wangu oshanda akwana tumari ndopakatanga mabasa aya ndichisununguka mwana wangu kupedzisira kusvika pari zvino zvokuti dai ndiri munhu aida mari dai pandakatanga kutorana naye ndisina kumbomudawo ndazvinzwa zvota zvautaura zvinobata nyasha
chimuudza kuti dhedhi ndiri pasi petsoka dzenyu muudze Dhedhi ndiri pasi petsoka dzenyu zvamunoda pamiri pangu munoita muudze zvamunoda pamiri pangu munoita iwe chipindu rakaita mama ndazvinzwa tinese kuti titese kusvika muruko right dismiss